Vaporofita veNhema tinovaziva nezvinhu zvakasiyana siyana, asi chinhu chikuru chiri pachena chaunogona kuziva muprofita weNhema nacho chinowanikwa pana Isaiah 8 verse ya 20. Inoti kumurayiro nekuzvipupuriro, kana vasingatauri pamusoro pezvinhu izvi havana chiedza chemangwanani. Actually inototi nokuti havana chiedza chemangwanani, saka zvobudisa pachena kuti muprofita weNhema haugoni kumuona negauni kana kumuona netsvimbo kana kumuona nehembe dzaakapfeka, asi unomuona nekuramba shoko raMwari, especially asingadi mutemo waMwari. Iye muprofita ndeweNhema. Musambonetseke nezvimwe zvinhu zvakawanda kuti anotegwa nevakawanda kana kuti anodiwa kana kuti anoita minhana kana kuti anodini. Kana achingoramba chete mutemo waMwari, muprofita iye ndeweNhema. Musateverere nhema, because vaprofita vanonzi vaisundwa nemweya waMwari, vakanga vari vanhu vaMwari, vakanga vari maambassadors aMwari. Saka hazviiti kuti munhu ave ambassador wenyika achivenga constitution nyika yake, hazviiti. Saka vaprofita veNhema munovaziva nekuramba constitution yaMwari nekuramba mutemo waJehovha, ivavo ndeveNhema. God bless you.